Matables ava kutena manje muthe regime. Tikuona kuti vana Daniel Garwe vakomana vaionekwa vachifamba kwese kwese vachiita presidential input schemes and the likes. Now vakuchizoonekwa vachizoti tonho, vanhu vakuti ndokunonzi kutonhodzwa kwechaurukwa. Sanapinda mashoko ari directed kuna Daniel Garwe aanyatsokuona kunzi iye vakomana ivava veku local governance nemashoko avaita vachitandanisa mavendors vachiona that move ichirivhesiwa zvabva zvanyatso kuti vanyatsokuona kuti aiwa the situation munyika yavatenzi. And subscribe like on the bell kuti pinapa mira mashingo anodanyira achiti government has directed all local authorities not to harass vendors and find alternative ways of dealing with them. Minister of Local Governance Daniel Garwe told journalists after the meeting held at State House today between President Mnangagwa and vendors that his ministry will lead an engagement between councils and vendors. Garwe also said that last night vending is outlawed and councils should consult vendors when crafting bylaws. Domashoko tiri kuona kuti aiwa vana Daniel Garwe vachisangana nemashoko achibva kune mutungamiri wenyika achirivhesewa. Atiri kuona kuti aiwa mavendors akubvumidzwa kuti vatengese zviri pamutemo wachinzi aiwa ngavatsvakirwe kwekunonzi vanotengesera vasaharasiwa. Tanyatsokuona kuti aiwa mukaona the regime panguva ino yoita tsitsi kune mavendors yakukoshesa kodzero dzavo monyatsokuziva kuti aiwa chachaya chabvunduka. Panapa vanhu vangoexpecta anything anytime kuti aiwa mukaona these guys even mumameeting avari kuita mapolitobhero amavo munonyatsoratidza kuti makatonhora. Vanhu vari kunyatsokuona kuti aiwa situation panguva inoi aiwa haichambodi vanhu vakangoota pakuda vanhu vakasimba chaivo chaivo. Patiri kuona kuti even the top leadership uko vanhu vari kutongoona kutongoti aiwa zvinhu hazvina kana kutombomira zvakanaka neappearance yavo vachitoratidza kuti they are going through a lot. Tudze mafungiro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko chimina comment section yedu. Mafungiro enyu musaona subscribe or like, on the bell icon.